Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content yakachena, content iri health yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Manje ndikumhanya nehombe yavhurwa naEndi Muridzo. Kana uchitenda muchinamato chechikristu unofanira kunge uri panapa. Video rino unofanira kuriona, unofanira kusiya comment mucomment section kuti utiudzewo mafungiro ako. Hanzi naEndi Muridzo, kana imimi muchiti hamutende kuvadzimu, ndinofunga inini Davhita, mambo Davhita vachiri vapenyu. Mawani vanhu vachanonga vachivhura hombe. Sezvamunoziva panapa tofamba nedingindira rekuti umbowo. Zvinhu zvine umbowo ndo zvatinofamba nazvo panapa. Sada kuratidza a very short video clip moona motaurawo mega kuti munofunge chii pamusoro pemashoko ari kutaurwa nemukomana uyu. Pandisati ndapinda muvidhio ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pasi apa. Kana une nyaya yaunayo, une any commentary yaurida kuita on matopics atiri kuita panapa, any contribution yaurida kuita, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Saka rega tipinde muvidhio tinzwe kuti hanzi ina baba keketso. Vanhu vachanenge vachitoda baba. Hama dzangu, kana imi muchiti hamutende muwadzimu akafa, ini I think Moses achiri mupenyu, I think Elijah achiri mupenyu, I think mambo Davhita achiri wapenyu. Hamutende muwadzimu akafa, asi Moses I think achiri mupenyu. Right, ndo clip randiri kufamba naro zvamanje very short and straight to the point. Zvikanzi mimi muri kuti hamutende muwadzimu wakafa. Kosei muchitenda kuna mambo Davhita? Kosei muchitenda kuna Elijah? Kosei muchitenda ihombe andikwanisa kuitonga ndega. Maonero anosiyana, mafungiro anosiyana. Siya comment comment section. Siya comment in comment section. Siya comment section. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, it's bye for now. Ngasangane mu video rinoteera.